records. Spiritual father spiritual. Yeah, posting up. Frankstine, ask me now. Uno jobless no man case. Mas my shit for the right face. Mukasa daroka she know it always. She know it always. The for the no. Moba my see. Roba radoko. No banda isi. Shokoria and banda isi. Motivurira isusu padoziya ngatifurire ino mabva mabaziya mabva mabaziya azishokoriye mabva maziya ndiri kuti nini ndikatimu mutotronomi tivurireiwo mutotronomi mutotronomi tivurireiwo mutotronomi madzimai mutotronomi tivurireiwo mutotronomi shoko ombe mutotronomi ndoda mutivhurire mutotronomi madzimai Ariana ndoda mundisumudzire Sarafina ativhurire shoko rakakura vanhu vese vakatoterera kangomirira kunzwawo shoko mutotronomiyo kunzwai boko pane shoko ratoda kunzwa imomo ratoda kunzwa imomo motisaurira shoko vese kane vhesi chapter 3 ndo yese inese makesi kuda kudzidzisa varume vari pano vese nevakadzi vanoita zvakashata chete mutotronomi vhurai shoko madzimai musaite ngoni ndakutsiura vaya vanozora romi nevaya vanotakwa ngetronginongi mutotronomi tivhurireiwo mutotronomi mutotronomi tivhurireiwo mutotronomi madzimai mutotronomi tivhurireiwo mutotronomi shoko ombe mutotronomi ndoda mutivhurire mutotronomi mobva matanga chapter 1 makativhurira indengendenge ndiripo nchiturikira ndokuchegaya ndamatyira panyaya dzeshoko ndobva ndomiramira chapter 2 vanhu vese vari pano vati vanoda kunzwisisa nyaya yenyu natsotaura zvepano mobva matipindira muchapter 3 mazozadzisa pamadzokorodza nyaya yacho ndainzwisisa iyoyo papo tazoturikisa pane shoko randonyatsokaudisisa but zvizine tichazozvipedzisa tichazopedzisa ipapo chazopedzisa chazodzoka mambapedza chapter 4 munhu wese ipapo wangoti no pane shoko rinovabata ipapo shoko rinovabata ipapo rova rwadza ipapo yaikane shoko vazimai tori ubuda wendai